pindaka tingati muchikamu chedu chatinoti isusu zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa. Tilder live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Pakutumira kana kutumirwa begi London simne jobegi Ndotemba Access Forex Access Forex, bringing you closer to home. Oh yes, ve-Access Forex vanotunzira chino chikamu chatikuti isusu zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa saka vanoti ivo kune avo varuda tiri kutaura nyaya dzekutumidzira mari tiri kutaura nyaya dzekutumidzirana mari muchida kutumidzira mari kwese kwese kwamunenge muri hanzi zvoni sunungukai kutibata isusu ve-Access Forex uyezve tichitumidzira nemutengo uri pasi pasi chaizvo musakanganwe promotion yedu ichiri kuendera mberi ye happy hour anditika so for 1 hour once a month and until further notice you can send money city to city, town to town, village to village, border to border for free. Saka kuti uzive kuti izvi zvinoitika rini uye sei, all you need to do you can follow all our social media platforms. Titeverei pa Facebook, pa Instagram, muchititeverewo zvekare pa YouTube, ma social media platforms ese motibata ipapo munokwanisa kuzongoereka nemangonzo kuti musi wakati nenguva dzakati ihappy hour unotumira mari yako for free pasina kana kuti uchabhadhara mari kana kuti uchaita sei anditika saka ndo zviri kuitika izvozvo. So uchida kuziva kuti mari ndotumira kupi sei uye ndiri kwakati ndowana kupi kwekutumira mari ne-Access Forex tine customer care hotline yedu munotibata pa 0776 302 424 0776 303 424 ndo zvatinoitaka kuno ku-Access Forex saka motibata ipapo kuti mukwanise kutumira amaneshamari mari right. Muchirongwa chedu chanhasi unoyu tine nyaya inoshamisa zvechokwadi. Ndina baba vandinavo parunhare pano. Makadiko baba? Inofara makadii yenyu tete? Aiwa ndiri right. Kwakadiko kuguruve? Aiwa kuguruve kuno tichiri nani zvedu amene ari sei mabasa? Aiwa mabasa tongodaro. Mvura iri kunaya here ikoko? Mvura iri kunaya zvakatonyanyisa. Zvino nezvatakuzonzwa pazvizomise mvura here kunaya? Munyadenga nenge asati akuda kuti mvura inaye paya. Mvura izvo hazvingambomise izvi. Aya zvakaoma. Right, ndiri kutaurawo nababa Edward Mavhunga vari kuguruve. Chaita kuti ndikubatei ndofunga kune vakwanisa kuti vanga vachibatawo bepanhau redu reHmetro nhasi. Pane nyaya yekuti pane murume akaita mudzimai we achibva aita chikomba akatiza akanogara kuchikomba. Murume achibva atevera mukadzi kuchikomba ikoko kwakunogara ikoko. Murume wacho ndo baba watiri kutaura navo ava. Nai baba nyaya iyi ndezvechokwadi here? Ya ichokwadi. Right. Ndiruda kuti mumbotitsanangurirawo zvizere nhoroondo yeupenyu hwenyu kuroora kwamakaita uyu ari kunzi mudzimai wepiri handiti? Ichokwadi. Maroorero amakaita mudzimai wenyu wekutanga chakazoita kuti muroore mukadzi wechi2 mofamba nenyaya yenyu kusvika mazoroorana nemukadzi wenyu wechi2 kusvika azotiza achienda kuchikomba kusvika mazoteverawo mukanogara kuchikomba ikoko. Nyatsotirondedzerai zvizere tinzoti chii chakamboitika. Okay, aiwa tinotenda tete. Right. Inini zvechokwadi zviri kutaurwa izvi ichokwadi.
Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakaroora mudzimai wangu mukuru, takagara chipo che6 years pasina chakaipa kana mumwe mukadzi akauya. Saka next door wangu inini paivawo nemwana wavo anova mudzimai wechipiri wandakazotora wechipiri. Mwana wepa next door? Anga angochengetawo zvakasa kwavaigara chaiko chaiko kwaiva tingangoti 2 kilometers kusvika ikoko. Asi kwacho kumusha kwemukadzi uyu kune 2 kilometers kusvika pamba paaigarawo pedyo nepangu inini. Right. Saka zvadaro mukadzi uyu inini nemudzimai wangu mukuru takamboita kanenga kupesana aenda hake kumusha kwavo kwaangaenda nomborima foja. Mukadzi uyu wangu mudiki uyu ndisati ndakudana naye aita unhu uye hwekuti anogona kukumbira foshoro network. Asati asvika kumba kwake panongoita 5 minutes dzoka nezvinhu zvezvi. Adzoka nezvinhu zvezvi kusvikira vanhu vakutanga kubvunza kuti iwe munhu uyu zvakambomira sei? Ndikati amai ava pane kamuedzo kavari kuita. Kanzi kana wakadaro uyu mudzimai anokupinza miedzi. Zvazvakadii ukomere. Zveshuwa ndine mumwe mudzimaiwo andaimbopota ndichibatsirana naye basa kumba kwavo. Zvazvanzi uite sei? Halo? Zvazvanzi ukomere, kukomera kuita sei? Tingangoti kutsura, kutumira shoko rokuti atsurwe kuti asiye hunhu hwayo. Oh, right. Okay. Mai zveshuwa vakanosvikisa shoko rere kumba kwavo. Vasvitsa shoko rere, uye akabva ashedzwawo kuseni kwacho ndobva aenda. Aenda kuye ndakatomuonawo achitenda ndobva ndatoziva kuti inyaya yandakanokomera uku. Achibva ikoko tete mukadzi uyu akauya ari hoti. Ndokusvika pandaifudzawo mbudzi dzangu zvikanzi baba imi zvamunotaura zvinotaurwa nemurume akakwana chaichai. Ndobva ndati ko chii chaitika zvikanzi shoko ramakatumira uku kuti nditsurwe muri kuriona riri shoko rine hunhu here? Ndakati inini ndaona kuti inini zvemiedzi handizvidi. Zvikanzi kana ndakakutarisai ndechiteti ndikuona murume but muri mukadzi, pfeka maradhi mahara. Ndobva ndati alright, muchazoona kuti ndiri mukadzi here. Ndanyarara. The very day achiro kumanheru mukadzi akabva auya ndobva anoka dhoo. Anoka dhoo ndobva ndati ndiani? Ndobva ati ndini. Ndobva ndabuda panze ndikati ko muri kudei? Zvikanzi ndawezotandara. Zveshuwa tete ndakabva ndangobudawo ndobva ndangobatidza moto zvenguva diki I think 10 minutes. Ndati andirunzwa hope. Nhasi chipiri da kuteererawo chirongwa ndobva abuda ndobva aenda. Chirongwa ichochi? Akazodzoka amangwana acho kumapasti 9. Haana kunoka, akangosvika nekurova dhoo achipinda. Ko dhoo racho harikiwe? Dhoo rakatoroveka zvokuti kwachanuka ndobva apinda. Ndobva ndati ko chiko? Zvikanzi nyarara. Zvezvo zvawakaita pakukomera paipai. This time chingoita pwe izvozvo ndogona kungoshedzera kuti wandireka. Tete akada kupinda ndakakushayiwa nokuti musha wangu uri pawene wegani. Ndo pandakatadza kukunda muedzi. Ndokuzotanga kuchidanana kwandakazoita nemudzimai uyu. Saka ndagara naye inini tingangoti ipapo paakauya chirova dhoo ndobva ndarara naye ndokuchidzokera kumba kwake. Akazotanga kuchiti ndaane pamuviri. Asi pamuviri apa ini ndaivawo nemadhauti kuti ndepangu. Ndakabva ndazoonawo rarimwe zuvawo ndofunga paperawo 3 months akuchiuya pakati pehusiku achiti ndadzingiwa. Ndauya zoita se ndatouya ane vana vake, ane mwana wake. Ko mudzimai wekutanga anga asipo? Anga asipo, ndo pandakazofonera mudzimai
kuti madam ndo zvaitika kunoko, very sorry, ndokumbira uregerero, ndo zviri kunoko. Zvishuwawo mudzimai haana kuomesesa, akati kana zvinhu ndizvo zvaitika, chitambira munhu iyeye asi usamuise mumba mangu. Wotorawo mablanketi maviri womupa kana asina kuya nechi chokufuga. Vana vanoita sei mwana anetonhorwa. So ndakabva ndatora magumbezi emukadzi mukuru ndobva ndapa mudzimai wangu mudiki. Ndakuchipinda munyaya yangu yazvekonze yazosakisa kuti igoshamisa nyika yese yeZimbabwe. Chikonzero ndechekuti hapana munhu ari kunyatsonzwisisa kuti uyu munhu uyu zvaari kuita ichokwadi here, asi vanhu vanenge vachizviziva kuti uyu munhu uyu ari kuita gumbo panze gumbo mumba. Alright, nhumbu yakazozvarwa here? Nhumbu ye nhumbu yakazozvarwa, yazvarwa ndobva ndati sure preparation ndakatenga, ndakatohaya motikari yakamutakura kuenda kuchipatara. Ndakamboita pakatozomboita kanoizi namadhamu makuru zvinzi wapomoka wakugara kupi kwemukadzi wako mudiki. Vakazenge vadzoka here maiguru? Maiguru pakazvarwa mwana vakabva vambodzoka. Saka mama kugara navo vese vari 2. Ndakazoita nguva uyu mukadzi uyu mudiki hazvidi kunyepera itete pese paita metsi dzake kana dzisingaitewo kana kuti kutaura kwandiri ini naitaura. Ndofunga ndakamuti shamwari, ini ndinohopedza ndiri kurota. Uyu mwana uyu handione songe mwana wangu. Zvanzi uyu mwana ndewako. Ndobva ndati shamwari, mwana hasi wangu. Zvakanzi sei wadaro? Ndakati pane zviri kuitika pandiri, uyu mwana hasi wangu. Zvanzi ko ingawa nevanhu vazhinji vari kuti akazofanana nemwana wako mukuru sei? Ndikati asi mwana wangu. So ndakaramba ndichidzika kudzamara ati zveshuwa ndichakuitira mwana wako chai uyu shuwa ndandine nhumbu. Saka nedambudziko rokuti hama dzangu nehama dzeikoko. Alright, mirai, paakakudza kuti zveshuwa ndandine nhumbu makabva maita sei nazvo? Tete handina action yandakatora nechikonzero chekuti vekumusha kwangu inini vabereki vangu nevekumusha kwemukadzi vamwe vacho pakabva vafamba mashoko ekunzi aneshusha mukadzi haagare nemukadzi, handimaona. Saka ndakabva ndaingova munhu uye aingokuparira mudundundu zvichindidya ndichitotya kuti ndingazonzi kuda ndiri kushusha mwana wevaridzi. Ndakabva ndangogara ndakadaro nchiita seunge nhumbu iye yanga iri yangu. Asi isusu vanhu vaviri tichitozivana kuti hapana baba vemwana uyu. Alright, Saka zvadaro mudzimai uyu ndofunga every week rega rega ndaimubata nechikomba zvakasiyana siyana. Muchimubata pai? First time ndakamubata mumba. Mumba menyu? Mumba mangu inini. Mudzimai wenyanga ari kupi? Mukuru? Mukuru. Mukuru anova ndiye kuti akatozondinunurawo zvekuti kutaura kuno kwatiri kuita kuda pamwe ndingadai tisiri kutotaura tese ndiri kujeri. Akakununurai maita sei? Chakaitika ndechekuti inini ndanda kushanda kumakombi. Ndobva ndadzoka kubva kumakombi kwekwe ndati iga ndimhanye kumba ndonochinja. Ndobva ndamhanya kumba kwemukadzi mudiki. Ndasvika kwekwe ndobva ndikati iga nditsvage bhuku rake sezvo ndamuona asipo angamboenda kuchipatara ndione kuti anga achinzwei, handimaona. Ndaona bhuku riye ndipandakaona pahard cover pane nhamba dzefoni. Pane nhamba dzefoni kudaro ndobva ndarequesta ndobva ndaona izita rechirume. Ndobva ndatsvaga kuti ingava hama yekumukadzi here. Ndobva ndanzonzi aiwa kuna munhu akaita se akadaro. Ndobva ndati alright. Mudzimai ndobva adzoka anga aenda kutengesa hembe dzake. Ndo paakasangana nevanhu vake ivavavo.
adzoka ndobva ndati iwe nhamba dziri apa pandedzani zvakanzi nhamba idzi pana gogo vakanditi kana mauya nemashoti mozondifonera ndobva ndati but nhamba idzi dzine zita rechirume kedzi zvakanzi I think inhamba yemuzukuru wavo. Alright. Saka ndo pamakabva mabata kuti chikomba. Ndobva ndabata kuti chikomba. Right. Kubva maita sei nazvo? Ndabata kuti chikomba handizi. Ndakabva ndatora foni yake. Ndobva ndadhaivheta makozi ake kufoni yangu inini. Ndobva ndamuti alright. Iri bho shamwari. Ndobva ndazotora foni yangu inini. Ndida kunyatsobata zvishoti. Uyu munhu wechirume here waari kudanana naye. Ndobva ndaisa pavoice magic rechikadzi. Okay. Ndichingomufonera ndobva ati ndiani. Ndobva ndati ndini bhebho wako ukupi. Wakaonana naye nezuro uye zvakanzi saka ndouya rini. Ndobva ndati unouya kuswera mangwana. Zvakanzi ko nhasi ndikati handiti wandibvunza here. Iwewe ita se unouya hako. Ndobva ndatorwa pasi kuenda kubasa. Ndaenda kubasa. Ndiri kutobva saidi kunonzi kuguruve nemotikari yakuti asvika panenzi pachigwada. Murume uye ndepaakafonera mukadzi. Afonera mukadzi ko yake yanga yakadhaivhetwa kufoni yangu. Ininiwo yangu foni ndandagara ndaiseta pavoice magic. Ndobva asvika murume uyo ndobva afona paipe zvikanzi hai bhebhi. Ndikati zviri sei dia. Zvikanzi inini ndiri kuya nhasi. Ndoigire mwana wedu. Kacheche kaikai. Ndakati unongomigira chero chawamuigira. Zvakanzi ko iwewe ndingakuigire. Ndikati zvese zvese zvaunonge wada iwewe. Zvakanzi alright ndichazokufonera kuma8 kana ndakuya. Zveshuwa kuma8 kuyakabva afona kuti ndakuya. Ndobva ndati iwe ko yako ndini nhamba idzi waiti audzizive. Unidana nemunhu anenzi Ningi iwewe. Zvakanzi shuwa ndo zvakaitika bamwana but hapana chatakaita. Kana pasina chawakaita foni yako munhu wako asvika ari kutaura kuti apa magama apa. Mukadzi akatanga kukomuniketa nemunhu wake kudzamara munhu asvika ini ndandiri kuseri kwedho. Ndobva ati iwe unogona kundirovesa. Wandirovesa hazvizobuda mushega nditange ndasoma. Tete saka mudzimai kusoma ndokuita sei? Kusoma ndokuita sei? Kudongorera. Okay. Akabva atanga kudongorera. Saka mukadzi anga akandivhara indiri kuseri kwedho akabereka mwana. Ndakabva ndasimudza mupini ndichida kurova musoro murume uyoyo. Pandakada kuti ndimurove mwana akabva anyukuka kumusana. Ndobva ndadzora tsvimbo yeye kuti ndikarove mwana. Murume uyo ndepaakasvakuka achinobuda kunze. Achinobuda kunze kweyo ndopaakapiringiswa nefoundation. Ndobva ndasvika ndichitsika pahuro. Ndokuchitanga kurova munhu. Saka madzimai makura anga akatorana. Ndopaakanziro ndofunga kuhope kuti pane munhu wechirume ari kuchema. Saka the moment yandakamhanya kumba kwemukadzi mukuru ndichinotora shamu ndopaakandiona kati naiwe haunyariwo here munhu utarisaone munhu akutoita kukamba here unouraya munhu mhuri yako yakasara ichita seichitambura. Ndobva andibata ndopaakandidhonzera kumba. Alright baba. Saka alright uyu makabva mambata handitika? Alright okay. Tongoti zvikomba zvamaingoramba muchingobata but still madzibata hamusi kukwanisa kudzinga munhu. Alright. Zveshuwa ndasingakwanise kudzinga munhu. Ngatichiendai panyaya yaita kuti tikutsvagei nhasi. Mudzimai uyu akazoita chikomba chamazotevera sei? Zvakaitika ndezvekuti mudzimai uyu akazoenda kumusha kwavo. Ndamuendesa musha kwavo. Ndaendesa kumusha kwavo ndofunga chaichavo chikomba chekupedzisira. Ndobva nditi idzi nyaya dzedu dzanyanyisa izvi. Chitsvaga munhu wechikuru wekuti titaurirane nyaya iyi. Tataurirana nyaya iyi mangwana anozowa witness wangu nokuti ndiri kuona kuti undidheerera. Paakasimuka iye ndokuita sei zvakanzi aenda kuenda. Ndobva ndati it's okay. Aenda. Ndikazoona kuti izvi zvinhu izvi zvinganyanyi izvi. Ndobva ndateerawo nemidziyo yake. Ndateera nemidziyo yake. Hatina kumira zvokudanana.
aita achidzoka kumba kwake kumbira regerero achidii ndakazosvikawo inini pakutevera ndatevera ndobva ati maitevera kuti chi kuti dzoka ndauda kuti adzoke. Okay. Ndobva taurirana kuti mangwana ndikuita se, akati mangwana ndikuita se ndiri kuuya chiundiuya undita se unditore. Ndobva saka pakazoitika katraining kataita kuzeki paneka 3 days dzetraining idzodzo mudzimai akabva aenda kubasa kuya ndofunga pa 2 months akaenda kunokwana katatu. Ibasa raenda kunoita remumba. Alright. Azedzoka paakazenga akuchinyeperawo vanhu kuti ndiri kushanda basa rekubika mana mudhindo. Inino zvinoitawo Mwari. Ndaendawo mana mudhindo muye ndokunoona mai mwana vatori mubva rinzi vakaini juice vakatobatwa magaro. Ndipo ndikati ndo yamakuita iyi zvikanzi stori zvenyu pane munhu wandainchisaga ndikati it's okay abo ndo life yacho. Ndobva ndabuda kudaro ndokuchidzoka zvangu kumba. Ndakangonyarara vanhu vese asi pane vakandiona zvangu kuti ndaona munhu wangu asi vanhu vaingofamba vachitaura kana mukadzi mukuru amaini nonyanya kupinda mubhawa vakuzodii mukadzi mukuru wemboda kutira kundiudza but ndeni chingomborambawo zvimwe zvezvo kuti ndinganyara. Saka mukadzi mudiki uyu tete kuti ndizosvikira panyaya yatushuka zuva iri ranhasi iri ndeyekuti akuchiita maaction kubva musi wa1 January 2024 kusvika musi wa5 January aiuya pazuva rega rega achiita maaction kumukadzi wangu nepamusuwo petemba yemudzimai mukuru. Maaction yaita maaction aita ndeyekuti aigona kuti akauya nepamusuwo zvezviro ava pavane buda kuti vaone kuti ndiani munhu ari across up vakatarisana vobva vatoridzirwa tsamwa kana kutukwa zvezvi. Alright. Kwandiriwo achisendawo mameseji erudo achiti akaonewawo nemudzimai mukuru vanobva vati ndiri pamwe chete ndichi nemukadzi uyu. Sangasana nezvezvo zvaari kuya achiita pamusuwo pake pemukadzi mukuru apa vakabva vatanga kuti saka iwewo ndiri kumuudza zvokuti asi zvokuita shuwa zvakandishungurudza kusvika pekupedzisira dzamara mudzimai musi wa5 January ambopomoka. Ndobva ndanyatsoona kuti but uyu munhu uyu akutopusa kuti musi wa12 January ndobva asenda meseji yekuti nesi dzedze dzamai dzefoja nemadomasi amaiti muchiyaura muchienda mumaprofita enye muchiti iri kukokonyara ndini ndakatoifirita nemushongo wesora mune zviti munogona kudzinye but this time itai futi ndiye ndipise zvacho zvamakarima izvozvo. Ndipo ndikati apa pakuda revenge apo ndine marata 3 andakaisa pamusoro peimwe room kuimba yemukadzi mudiki uyu haizivikanwa kana nani nokuti anga ari manyowani ndakaita ekutsika padenga ndakazaona pa69. Ndobva ndatoziva kuti munhu aindipa marata aindikisa padenga mukadzi wangu mudiki. Ndobva ndatsvaga nyaya dzangu ndobva ndatoona kwaari ndobva ndatsanangurwa kunzi aiwa madzimai ako ndiyakati marata angu akatoti kana mamwe acho ari mumba muya makabvisa padanga rehu. Alright. Akazoenda kuchikomba sei kwamakazotevera baba? Kuchikomba ndakazoenda Alright. Iye akanga atama pamba akuchikomba? Yanga akuchikomba. Mva matevera? Ndatevera paipai ndakatevera ndine chinangwa chokuti ngaasataure mashoko erudo iye akatizira kwaari kunoku ndotsva kunoku kumba kunoku nemukadzi mukuru uyuwo ari kundipisawo nezvaari kundipisawo nazvo ndaona kuti hazvibude. Sakanosvika baba akaroorwa ndobva ndati tisviko baba naamai zvikanzi aiwa svikai zvenyu ndikati kuuya kwamandiona ndaita kunoku inini
handitenge ndochekutanga. Chokutangisisa chacho baba namai ndokumbira riregerero nokutsika musha menyu, ndozokumbira riregerero nemashoko andichataura. Inini handipenge. 2, handinwe doro, handipute foji. Ndine vakadzi 3 vakaenda kusanganisira uyo wamuri kuti muroora wenyu munyowani. Zvari mudzimai wandandakamboroora. Ndine chikumbiro chokuti handina kuuya kuzoti ndiparadzanise inimi nemuroora wenyu, asi kuti ndinokumbira mumutsuro pabhihavhiya yake yaari kuita. Ndine mameseji andinawo andoda kuti munditsurire uyu munhu. Zvakanzi ndobva adaira mukadzi mudiki zvakanzi aiwa iwo hautaureka uyozoratidza tezvara vangu mameseji egore rakapera. Apa muri kutaura kuna tezvara vanyowani, vabereki vemurume waakugara naye? Ndizvozvo. Alright, okay, right, muri kutaura zvese zvaari kuita. Ko makazogara naye sei ikoko kuchikomba? Ndofunga nekuda kwenguva dzedu ngatichiendai pane nyaya. Makazosvika pakugara mese nechikomba chake sei? Chakaitika ndechekuti ndakaona kuti munhu atova nenharo dzekutoita kunge munhurume, ndobva ndati ndauya nesechiwo yandinayo iyi baba, inini nditori muroora rume wenyu pano. Ndaona kuti mudzimai uyu hanga asingagutsikane nemurume mumwe chete, saka ndaona kuti zvitori nani titongobatsirana panapa kuchengeta madzimai edu tiri 2, mwana wenyu neni. Ndo zvatovapo. Baba vaye vakati but zvinobuda here nai mwanangu? Ndikati zvinobuda nokuti hai muri kuona nharo dzake dzaakuita idzi. Ini ndandisina kuyozoparadza iye, but iye akutondiona kunge stupid. Saka handina kuzonyanyogara zvangu ezisachi, ndakamboda kumboita sure serious nazvo. Pakatozobuda mablankets ekuti ndifuge mukicheni. Ndikazoti ndandichienda. Ndikati baba namai ini ndakuita sendakuenda, ndaona kuti ndikakuomeserei, asi nyaya ndawira panapa itori part 1. Alright, mirai, makarara ikoko here? Makanorara ikoko? Mairara ikoko? Handina kuzorara hangu, ndakazodzoka hangu pakati peusiku. Ko murume wake anga aripo here? Akati chii? Murume wake akatiza. Akatizei? Akafunga kuti ndainga violence. Oyi mukati aiwa tave tizogara tese? Ndave toti tigare tese. Ko iye mukadzi wako iye aiti chii? Haana chaitaura nokuti nyaya yakaitika zvandandatsanangura zvinhu zvakamushoka, anga asina fungidzo kuti ndingazvitaura. Saka nyaya yakaitika ndakazongova kuti baba ndingakuomesere iyi part 1. Ndiri kukumbira kuti muroora wenyu kubva January yeiyuyu kubva pamhani kusvika pari zvinhu zvaakatora ngaadzore nemurume wake, nokuti part 2 iri kuuya yacho mwana wenyu achatinha dzinotsika kuya kuzondiroora. Ndiri kukupai 2 months, ndakavapa 2 months, February na March, kubva musi wa10 kusvika musi wa30 April vanenge vauya kuzondiroora, and part 2 inenge yakupisa. Anenge ari kukuroora ndiani manje? Uyu muri chimwe chikomba iyi. Ndopandikaenda manje kunoshanda chiroora ikoko ndakasunga dhugu nezambi. Zvese zviri kuzviitirei? Uri kuda here? Mukadzi unomuda here? Mukadzi uyu? Handimudi. Saka zviri kuitirwei? Handimudi zvese izvozvi. Chesi changu chinegara chiputika nezvaari kuita. Ari kushuta mameseji aanegara chikanda asi kuita. Nekuti akati inini yangu imba haingaparare, saka iweyo mukadzi mukuru iyi inofanira kutopararawo endotoiparadza. Saka ndo zviri kuitika kunokuwo ndiri kupiswa ndinzi iweyo ndori kutuma munhu izvokuita. Saka ndakamuudza mudzimai mukuru ndikati mudzimai unoziva kuti munhu uyu akatizira akaenda, usandifungire zvakadaro zvakanzi kunyepa advising yenyu. Saka ndaidawo kuti mudzimai mukuru azive kuti zveshuwa uyo nemunhu atidanani. Dai ndaimuda tete ndikadai ndikatosvika nekuhaka munhu wekutakura. Saka part 2 makuda kunoroorwa? Part 2 ndikunoroorwa, nditarisire kubva musi wa10 kusvika musi wa30 April chino chakashuta.
Alright, ndingataurawo namaiguru. Maiguru hanzi yai muda kutaurawa naye. Yeah. Chii chakadaro neyo kuma. Hello. Makadiko naye maiguru. Nofara makasimba here. Zviri kutaurwa nemurume wenyu shuwa here? Hongu ichokwadi tete. Vakatoteera kumukadzi mudikoko? Vakatoenda ende zvakatoitika musi iwoyo ina handina kutombozvitarisa kuti zvingaitike sekudaro nokuti vakatobva pamba nebhegi ravo nehembe. Ndakatosvikawo ndichibva kuchechi ndikabvunza vana kuti ko imimi baba venyu vaendepi? Ndikanzi hatisi kuziva, vangobudawo nebhegi ravo. Ndobva ndangoti kuti pamwe vanogona kunge pamwe vaendawo havo padhuze. Ndobva tatogara nguva refu ndikutoona zoona munhu hakuna, ndikatoti pamwe kuda hamene kwaendawo hake. Vatozodzoka ndopa ndakatozoziva kuti kuinga munhu mangwana atokwatawo mangwana. Ndopakazobva vanhu vekumba kwemukadzi uku nevekumba kumurume uku vachitaura kuti ko murume wenyu akanga aenda kumba kwemudzimai wake mudiki uku akaroorwa, akanga unodii. Ndopa ndakatozoziva kuti shuwa munhu uyo anga atoenda zveshuwa. Saka muri kuti chiko nazvo naimi maiguru? Inini ndiri kutotadza kunyatsoziva kuti ndodii, kuti ndizive kuti chii zviri kuitika, nekuti zvimwe zvacho shuwa mukadzi uyu zvacho zvaari kuitawo zvacho zviri kutobatawo neni, asi izvi zvaakuzoitika manje ndaakutotadza kunzwisisa kuti ndodii nazvo. Apa akutaurwa kuti akuda uroorwa, akuda kuti kutinhwe mombe? Ndomatsananguro ari kutoitawo zveshuwa kana kune vanhu kana kwandiri kwacho ndozvaari kutotaura kuti vachatondiroora, nekuti nguva yacho kana ichinge yakwana vachatotina mombe voya kuzondiroora kuno. Achiri kumuda here mukadzi uyu? Vachiri kudanana? Zvekudanana ina hangu handisi kuona zviripo, nekuti paanga atori kumba kwavo murume anga asingatoendi ikoko. Hama dzake vari kuziva here kuti ndozviri kuita mwana wavo? Vakatomboudzwa hama dzacho, asi vakatopindurawo mashoko anotorwadza, vakakundika kuti vatsure, nekuti mukadzi uyu akaramba achingonyora mameseji achifona dzimwe nguva pakati peusiku achitaura zvakawanda-wanda. Akaona kuti murume haasi kumupindura, otanga kufona achitukirira achidii achitaura zvakawanda-wanda. Dzimwe nguva nditoripo ndotosvika pakuti pamwe dzimwe nguva vanhu havari kuzivana kuti zvaaitoita zvatoda aitozopozenda kutonetsana nemurume mumba ndichitoti iwo ndori kumutuma kuti aite zvese zvaari kuita izvi. Saka hama dzachona dzakatomboudzwa kuti ndozviri kuita mwana wenyu, ndobva watopindura kuti hatinei nazvo. Saka murume akazoti aiwa inini rega ndichiita zvinhu zvokuti nyaya dzangu ndidzigadzirisewo ndega. Alright. Saka kubva pavabva kumba kwechikomba chemudzimai wavo uku, vachiri kutaura naye mudzimai uyu? Ipapo zvangu ndinganyepena, handisinoge ndavabvunzawo hangu kuti muchiri kutaura mese here nemunhu kana pafoni kana mameseji? Aiwa handinonge ndabvunza hangu izvozvo tete. Pakaipa. Saka mane makore mangani ko makaroorwa nababa? Tane rinogore nderechi8. Alright. Baba vane makore mangani kuberewa? Baba vane 30 years. Pakaipa. Alright, ngavauyawo nditaure nawo. Alright. Hello. Saka nhai baba, nyaya ichapera kana zvaita sei? Nyaya iyi ngavadziri marata angu nezvinhu zvangu nemari dzangu dzaakakorekta mara iyi. Zvinhu izvozvo zvikauya ndokupera kwayo? Ndokupera kwayeni. Zvakasauya chete pari kuita pati tu. Alright, saka iye ari kubvuma here kuti achaunza zvinhu izvozvo? Ndisingazivi nekuti zvandakangosiya ndamutaura kuti udze murume wako kuti akubatsire mudzore zvinhu zvangu. Okay, saka kubva pamakabvako akambozotumira mameseji? Sofa hapana meseji yati atumira. Okay, saka imi maitogara naatezvara vemukadzi wenyu iye? Saka vaiti chiinai? Zvazvinoita ndezvekuti vanenge vachitongoti nyaya dzevana ngavatedzerana vakadaro, nokuti kana nyaya dzandaitotaura ipapa vengoti handizvirambe nokuti handisi muridzi wadzene, zvokwazvinenge zvichiitika ndiri musiko. Alright. Saka mukadzi pazoendawe anga achiri mukadzi wenyu here
kana kuti mamatosiyana, because apa kana makutaura kuti vadzose zvinhu zvenyu zvavakatora iko zvino muri kuti pati 2 muri da kuti vazokuroorai, zviri kurevei vachikuroorai pakai? Alright. Mukadzi uyu tete ubva abva kunoku ka chinonzi chokwadi ndechekuti kutodambura kucommunicata tingangoti marimwe zuro acho iwaya ndakabva ikoko ndokutodambura matalks naye pamwe pese apa kapa kungotiwo munhu akajaira makwa asingagona kutaura chokwadi kumusha kwavo anganenge achiti handisi kutaura nani nemurume but iye achitaura kwandiri inini ndini ndaitozoigino. Kwamuri anenge achitaura kuti mameseji ekuti ndoda kudzokawo kumba kwangu ndiri kukumbira uregerero endi mbeu dzenyu dzamakaisa munda mangu ndiri kuyazopisa da kudzipisa. Ari da kudzoka iye ari kune mumwe murume? Iyoyo meseji iyoyo ndemusi wa 12. Alright. Anyway, babaka, nyaya dzamuri kutaura idzi vanhu vakawanda vatori nemibvunzo yakawandisa. Vabereki venyu vapenyu? Ya, vapenyu. Okay, kudzinza rekwenyu pane vakamborwara nepfungwa? Hakuna. Imi muchikura hapana dambudziko ramakamboitawo here? Neutano hwenyu? Nditori fit. Mutori fit? Alright, asi kana mazogara mega muchinyatsofunga zvese zvamaita izvi madrama ese amafunga aya mune muchiti chii? Chinoitika ndechekuti vanhu tofanira kungonzwisisana. Chakakosha inini hangu handidi kunyepera itete ndechekuti misha iyi yatinoti isusu tirana baba handitika. Baba vagara vakakosha. Mwana akakurira pasina baba brain dzakadziite mushi. Ndakada kutaurirai kuti vabereki ngavasafarire kuti vade mari sereki. Zvinoparadza mamereji evana. Okay, apa muri kurevera vabereki vemukadzi wenyu chitu? Ya, nechikonzero chekuti vanenge vachitungamidza kuti hatina dambudziko nyaya uri kutaura yezvikomba iyo ke ndeyako nekuti tikuda pfuma yedu. Alright. Saka zvigadze pfuma inouya ka mushure mekunge mwana ane hunhu. Alright. But kana asina hunhu anoramba achiita izvozvo. Alright, it's okay. Anyway, tikuda ngokutendai baba Edward Mavunga vari kuGuruve. Ndo vatiri kutaura navo. Imimi ka tichazokunzwai maita part 2 yamavimbisa kuti muchazoita part 2 mune makudzokera makuda kuti muroorwe. Part 2 edha ndenda kuenda musha kwemukadzi kana kwemurume ndenda kudecide ipapa part 2 yacho. Alright, it's okay. Iri kuuya April yeyi iri kuuya. Alright, aiwa tinotenda. Maita basa ndonyaya yanga iri mubepana redu reH Metro yakanyorwa naAaron Nyamayaro. Ndo anonzi Mashura. Chii chakambodaro? Ndo anonzi Mashura chaiwo aya. Murume ari kuteera mukadzi kuchikomba kutaura kuti neno ndakuya ndatouya kuti tinge tichizogara tese ipapo mufungeka zvakaoma. Saka muchikamu chino chatinoti isusu zvinoera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa chinova chikamu chatinopiwa neveAccess Forex. VeAccess Forex vachiita nezvokutumidzira mari. Handiti muchida kutumidzira mari kubva kuUK kuya muno muZimbabwe, kubva muZimbabwe ichienda kuSouth Africa, kubva kuSouth Africa mari ichiuya muno muZimbabwe nekuitenderedza muno muZimbabwe nemutero uri pasi pasi. Sunungukai kuti bata isusu veAccess Forex. And don't forget promotion yedu ichiri kuendera mberi. All you need to do is just to register nditka neAccess Forex. Kune vaya vachatumirwa mari nemama mani, vari kutumirwa mari nemama mani, munokwanisa kuicollecta kumabooth edu eAccess Forex. All you need to do tibate kana udozoti kwauri Access Forex iri kubatika papi. Tine customer care hotline number dzedu 0776 302 424 0776 302 424. Clean, I do what you
kana kutumirwa bhegi London simne jobhegi ndotemba access forex access forex bringing you closer to home. Musakanganwe tichazokupai update yezviri kuitika kumhuri iya yakauya nemwana wavo akamereswa mazamu muri yekwamakoni. Tichazenge tichikupai update kuti chiko chiri kumboitika ikoko. Right, Tollgate Motor Spares vanoona kane zvekusupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-service kits pamwe chete kane ma-accessories acho. Vanoti ivo tinawo ma-spares nema-engines ari in stock emota dzinotevera. Ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranex, ma-Babo, ma-Belta, ma-Vitz, ma-Revo, ma-Noah, ma-Nissan, ne ma-Mazda B1600, Mazda B1800 plus many more. Tiri kuwanikwa kupi? Tirimo muguta reHarare pa number 30 Kaguvi Street, uyezve tichizowanikwawo muna Robert Mugabe Road pa number 2, right, shop number 2 ndo pamunotiwana. KwaGaza muguta reHarare kwaIfields kuGaza Land uko tiripo pa 8633 All Jairos Jiri Complex, uyezve nepa shop B 15 pamusani complex. Anditika kuGweru tiri kuwanikwa pa number 4 kona Akram and Idi Mnangagwa. Kozoti kuKwekwe pa shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuri kuKwekwe. Namba zedu 0786 852 151 0786 852 151. Tichibatika pa ma social media platforms ese ingwenda munotsvaka pakanzi Tollgate Motor Spares, TOLL na gate, right, Motor Spares. Mungo like ane kufollowa ma pages edu. Musakanganwe ma civil servants trukuendera mberi gore rino 2024 nekukupai zvikwerete muchida mapatsi edzimotikari kana angava ma-engine. Sunungukai kuti bata moti bata totaurirana munokwanisa kubhadhara over 12 months through SSB. Number zedu zvekare 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. Tilder live. Shocking, strange, bizarre. Star FM. Sounding good all the time.